More manduwe, makasimba chere. I'm good in. How are you, my African brother? Zvezviri koka euda takaipfuura hapana kakudai nekudai waiziya. Okay, that's cool. Hey, ndangoti nditakurova vanhu tuka ndiwane kufamba ndichiita nawo nyaya. Matogona manduwe. Munonezvo zvinoitaka. Kuti tiri kubva kuri bekumira mushe bau manduwe. Makuyo tati chichera ka. Aiwa pfutseki mani pfutseki mudhara iwe. Pfutseki wazvinzwa ka. Takaipfuura Germany muri kudhomoka iko imimi. Ukuti iko iwewe. Wa drive. Tetekera ndikunyepei. Kungoti business partner yangu ine kadzungu zvayo mudhara ka. But hapana yakanyanya. Otherwise sei kwamuri kubva makuru wanu. Kwandiri kubva kuri bo wena. Ndiri kunzwa kamuri kuti muri business partners. What do you do? Mukona zvandakaita manduwe ka. Ndave no fluoride. Tokyo uri kudhomoka chiko iwewe ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Chikombera 442 formation. Ataki kumaJapan. Yes sir, one man down. Muri kuona kuti chimakuru wanu. Business redu ratinoita isusuka. Mwoyo wangu haadi kuti rizikanwe kuti ndo zvatinoita handiti. Saka imingoitai muchihwanda ka because vavengi vakawandisa kapa business redu rimaibata. Okay, I see. But sezvamuri kungoona panapa, I'm a gentleman inini. So what do you do? Tiri mulogistics makuru wanika. Tine matraki edu ka anocrossa border. Iri nemukuru wangu wamuri kuona uyo takangoita 50-50 ka. Deni ndobva tangotenga tumatraki 25 maiziya. Munongoziva manduwe zvedu zvokutosumbudzira zvonzara izvi. Manje apa tano 7 chita matraki hazviri bodomira musheba. Wow, that's nice. Inga mune tunhu twenyu nai madhara imi. So why are you hiking muchitakurwa nesuwo zvedu isu? Hamusi munotofanira kunge muine madrivers and stuff here imi. Iyoyo ndo nyaya yekutaura nozvayo manje manduwe. Izvo zvinoitaka tetekera ndikunyepe manduwe. Mumwe wangu anorasti akaputsa pfuri anopfuti wayo ngedu rasti wiki. Pano anoita business iro tinoita iro riri. Saka kubva ipapo takutofamba zvinhu zvedu tichita rora nokuti pano vanhu vakawandisa vanorwadziwa nesu. Okay. But don't you think kuti kutomira patara kwamanga makaita muchihaika kutori more dangerous ka? Because if your enemies find you here ka, munotopfurwa zvikadhakwa. Aiwa kamafundanga. Hatisi tega kana muchitora takadai so. Muri kuona fortune iri kufemera mubhodzi medu iyo. Okay. Is that yours guys? Maya, muri kuona kubva pane fortune iyo. Kumashure komota iri pechi 11 ka. Mabodyguard edu iwayo ende anogara ari alert ka. Any trick yamunenge muchida kuita aiwa munoona asvika maiziya. Ende wawaseke bamanje manduwe. Aiwa wanokazaura. Hatiri vanhu vakuriswa driver musatone kudaiba. Baba nana kuti kubhodokera kuti ndiri muri mumapuno. Nokuti nesingazivi baka kuti muwenge ndoupi, asiri muwenge ndoupi. You are doing great guys. Saka matracks enyu anoenda kupi nekupi? Okay. Takabata Zimbabwe ka. Harare, Bulawayo, Mutoko, Hwange. Chero kwese kwa mada maiziya. Toti ku South Africa uko, right? Tinobata Maraba Start, Cape Town, Joburg, Rustenburg. Then topinda mulisutuka. Takabata maseru yese imaiziya. Right, kumarawi futi takabata Rirongwe yese nomangochi. Wow. Nice. Makaba mata mungangoperereka muZimbabwe neku South Africa cheteka. Mukati musimudziro kwenyu kumalawi kwamunobva uko. Iwe, anobva kumarawi ndabambo wako wazwa. Nyongono yako. Aiwa, hatisikurwa kana Negan Foster. Kutongotaurawo hangu ini. Yesaya, usamainde makuru wanu. Uyu mujama uyu ndo matambira akeka. Saka kana muchida kupinda mumadhiri mahombe Germany munotongotambawo nesu zvakanaka kaJermany. Ndaona makanotenga maBM makanoskida kwete zvenyu zvekuswera muchidriver tumaskuru twenyu. Inei manje haina kuzonyanyochipa hayo zvekutodaro ka. I received this one as a birthday gift kubva kuAustralia ka. Inini kumusha kwangu kuAustralia ka. Iwe, akona nditira zvichisataniki baba napa wazwa. Kuno munhu anotaura shona anobva kuSomalia chero. Wakambozviboyepi izvozvo? Hamungambozvinzwisise Ganvoster. Ndanga ndiri wekunoko ka, but now ndave kuAustralia ka. Nditori nematemporary permit yekushanda ikokoko. Saka ndikangokwanisa kuroora musikana wandiri kumhanya naye ka. Aiwa, ndakutowana maAustralian papers ese. Germany hamusi vekuAustralia imimi. Muri kushuvira kuti mukazowanawo kabenge pamwe mungazogonawo kuita veikoko. Naiwe triple, ko munhu iwo wataise $9,000 muakaunti kamuzukuru kayazotodiniko. Anojairira vanhu tsaga uyu. Togona kana kutomudzingira basa izvozvo. Murege vanojairira bakani. Ndamunye pakare kare kuti kagirlfriend kangu kari kuda mari yokuenda kuweekend kuSouth Africa. Hino tari kunonokerei. Okay guys, manga muchitaura ka kuti mimi muno operator kuSouth. Ndine zvinhu zvangu zviri kuDurban uko zvakabva neshipi kuChandoka. So munokwanisa here kundoorganizira transport kubva ikoko. Aya malaita zaya mudhara. Togona kana kutokuitira mahara waiziya. Mahara haazonyatsoitawo zvawo ka. Tongoisawo mbichana handiti mapaona manje. Kuti tingakubhadharise chero. Okay, unondotipa chero shoma yaunenge uinayo tonoti tingaite sei. Nokuti hazvikupuwa tumari tonzara zvito zvidaba izvi zvinotiparanga nhamo.
I know mudhara, but inini handikwanisika kuitirwa favor ndoregerawo kuisawo anything ka. I'm not like that. Saka mungakwanise kuzviita zvarini. Kana izvezvi iwe hopito aripi izvezvi haasi kudhebheni bairi. Ari kutosimuka nhasi manheruka. Saka Tsagawo anenge akutofanira kutipa bunduka then address toita kuti hopito kadarika achinundura masitini ake waiziya. Ganvi, mungabva mandiita Tsaga here. Anyway, ndipeiwo ka iko cash number yenyu kandiite transfer. Then address ndokupai kamobva mangotumirawo toropito wacho. Anonzi hopito yokwete toropito nyongo. Mafundanga ndikokoka takaipfuura. Isaka bundu tifambire nyaya dzacho. Tsagamani nhamba dzangu iyi 0773. Yes sir madi. Daddy could you quite fucking rubbish. Yeah, Daddy could have said. You guys download it. Listen to me. Aiwe mdhara indavakani newewe ye. Kata kandokufonera bheki. No, that's not it. Unataka kwanere mpane ho. Listen to me. Tosa ubu yangu yakoba nezuro muzungu mangu anditika. That's not it. Aiwe mdhara iwewe chiko newewe mdhara iwewe. Ukati wakakwana ye. Yellow. No. Don't pretend kunge kusina network ka. There is network here, network yakazara. Yeah, you need to break. Listen to me. Dance banga na maikuruka kunge kurichi. Yoku zamuka, zaka chichemba kuzungu. Abakaba zamuka kuti zakashoti. I'll come to you. Aiwe mdhara get away mani wewe. Indavakani une mweya wokudzorera zvino kumashure ye. You come my house, you steal frog. How can you steal my frogs? Kata iwe. Aye. Oh my god. Midzimu yangu yakasimba sure. Hero, iwo shomoro kude. Chinga kunda kunyepa ni karikaro ni dofunda drive ogonyeti. Ai. Hello Didi, masikara sei? Antina mama ndikudzota hakuna hufu. Wamakatenga nezuro yoyo wakapera. Newo shomori, chinga kunda katenga hufu wani nozuro. Wapera rini futi? Didi, ati makatenga katsaone rine zuro. Lazima iroiwa mbuya panapa. Varuta handi chibondi yavo. Handi makatoa fochika makasabhatara. Zvaendwa izvi. Right. Tikasvika parobhoti apo kapo, dakumisa mota mubude mumota mangu munomu. Imbwa dzevanhu mazikuganvost. Heno iwe, tidobe basa nazvo zimusataniki rokusomaria. Garwe iwilast number zvaendwa izvi. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe, wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu, tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona yewanhumi. Kwedu unoti kundochema nosapoti yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvetiyo, ndokumbira musajambeba maadveti warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda atizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.